ndakubata ndimi Nduranzo Murainika ndiwe infect munoita basa rokuona zvinhu zvasabhuku musika subscribe samunonga sabhuku washanda nasingeni yacho sei muri kuda kuona mafilimu mhande yapamusoro-soro iwe uri munhu wapamusoro-soro usinga subscribe. Sabhuku Varazipi is a character, not a person. In me, I play the character, but the person who plays the character is David Mbaiwa, who is me. Born in Masvingo. Time yandakakura ini ndichienda kuchikoro kubva primary yangu zvaingoratidza kuti at least talent irimo mandiri because pairizwa music ndaigona kutamba vanhu vachitofarira, paida kutaurwa kana kuchechi ndaigona kunoparidzawo vanhu vachitoseka vachifarira maexamples endenichipa sedzidziso from childhood because I'm also a Catholic. I go to a Catholic church. Saka ndichikura primary ndorangarira kuti takatomira kuma competitions echoral echoir zviya primary school grade 3 ndakatova mukwaya ndakutoimba ndazova futi kumasvingo primary futi kurupiri takatomboacta futi tikawina kuprimary koka. I still remember drama ratakaita marari nezvekuita nemunhu aichengeta vana vasiri vake, child abuse by then. It was a good play. Tikawinawo kusvika kumadistrict takazosvigwa iri kuprovince. Kumasvingo futi kudikwindi ndakaimba futi choral, ndaiva muchoral, ndaiita futi zvedrama izvozvo. But zvakazononyanya tava kusekondary kumasvingo Christian secondary school because Masvingo Christian secondary school pamadrama festival ndiyo yaingoita number 1. Saka would you see a lot of drama zvikuru tichikura pamasvingo Christian secondary school. Ina ndakwanisa kuacta kuti patitaiona vaiacta varipo ndinakwana mukana wokupinda mutimu yaiacta ipapo. But soon after O level yedu nenyaya ndaitawo literature, shona literature, English literature. So O level yangu zvakandibetserawo kuti stereke you do familiarize nama-characters waiverenga mubhuku. But time yatakakura isu manovels aishanda stereke ndo kwaiverengwa mapesetas. You still remember pesetas, mamusic boom, ma-African writer series, vana Ngugi. Literature ndakaita Macbeth, River Between, vana Homero When I Want, vana Animal Farm. A lot of books, a lot of reading zvakatibetserawo futi izvozvo. Saka soon after O level ndopa ndakasongana nedzimwe shamwari dzangu dzamunoziva, vamwe vandava navo, vamwe vakaendawo kunoitawo zvimwe nokuti theatre was not as easy as it is now. It was not regarded as a profession. I remember ndipedza O level ndakatodzingirwa pamba izvi zvokuacta ndichirombe vasoda kutsvaka mabasa. Maparents anga asingazvinzwisisi kuti vamwe vari kupesiwa mamwe macareers vachienda kunoita ma-technical jobs. Bangu vaishanda kurusesa. So I expected me also to follow his shoes. Saka anything against that or anything not that was seen as a stubbornness or being naughty. Saka I was sick when I was a toddler. Ndadzidzira kugara ndega pasungana nezvakawanda. It took us a long time from that because I remember taitoita mashows ekutendera maschools tichipefoma pamwe tichibhadharwa namabhodhoro. Muziva munotsvaga mari yakutengesa kuti mukwanise kuwana mari yekubhadhara rent, mukwanise kuwana mari yechikafu. It was tough, really tough. Saka we tried by then kuti tiitewo breakthrough, but my career it was not easy even to connect to ZBC from all those years. Experience yedu yava my life shows. So coming in technology ndo patakazofunga kuti azvinja into filming, but it was amateur filming with the coming of new technology. So patakakwanisa kurekodhawo film redu rokutanga rinonzi Sabhuku Varazipi, rakabva rangoitawo mukurumbira. But mainly it was because piracy ndiyo yakatengesa chunhu, to be honest. Piracy ndiyo yakatora mari, piracy ndiyo yakamaketa because zvinhu chakamaketeka kusvika abroad.
chagadzirwa mustreet was zviri substandard. The art and the skill, the storyline and the issues were very crucial and realistic. But the shooting, as you can see, the quality was not all that good. Pachakakwanisa kumarketa international. So vanhu vePirates vachingotengesera nchifamba kusvika abroad. Nokubva chagadzira zita ezvazviri ezvomunongoona nhasi. Zuro ndaiva kudhamu. Muri kudhamu? Hove zaizvira zvirozvo mbuya zvenharo zviya. Kudai chochochochocho gwabvu yabuda, kudai chochochocho gwabvu yabuda. Saka mune hove here nevavarasi? Hove ndakarova mbuya chora kuzara kuti che. Asi mhepo dzakasitovuya mbuya. Kondokokovera kudai. Kuti nditi hove rudzi hunga here kana kuti nyamasasi. Ndangoona kuti chochochocho ndiendwa. Nobva nditi gwabvu. Akuti hove nomunhu. Ndwandapinda mvura mbuya. Ndakasvedzana maharandwe ndiye bhore gosi. Makadona? Ndakapotsa paduku ndaitwa cost fine nengwena mbuya. Asi hamwari wakashanda. Nevavarasi. Saka makauya nadzo here hove dzacho? Hove handinakwanisa kuzouya nadzo, ndakabva ndichitiza mvuu. After all level, kafuma chikwata chedu ziya Cultural Arts Club isati yava trust as it is now. I remember we formed that club. Tiri kumuka mutukiza Mucheke Stadium. Because we used to race in the river bed. Mama Mucheke miya kusina mvura ndo mataiitira maresa ozini. But audience started to come from Mucheke, Muzimba miya vachiuya kuzoona resa. Vachikriticawo, vachinakigwa, vachidi inspired us. Pavo vakuru vemalocal authorities vanzwa kuti kuna vanhu vari kuita basa rakanaka vachiita maresa ozini. Ndositendegwa kwatakaita kushandisa Mucheke Nyowo for our rehearsals neCity Council, National City Council. All along our base was Mucheke Nyowo for our rehearsals. Vatakatanga kushandira ipapo. Kazhinji Mwari zvaanoita ukashingirira hazvisi nyore, but feeling unayo nomuono. If you are committed and dedicated to something, hope zonongorita ndizoti one day it will happen. Unofana kuita where there is hope there is life. Kana itarisiro pane upenyu. Ukasava neitarisiro nechinhu chauri kuita. Because it's all about business. In business sometimes we take my risk. If you don't want to take a risk, if you don't want to invest, unongogara une dora rako ronaro, how can it multiply? Saka unoshingirira nedetermination necommitment neforesight yokuona kuti sure direction ndiye zvakaoma kudaro inozongoita. No matter how long the night may be, the day is sure to come. Ipa pano nakuchiko chino kamwambo kapano wapawa aiwa mroyi chiko buda man mroyi weko chi aiwa kana ngabude buda chi budai mroyi weko kusikarini wachintambe wanotambe matanga pamusoro MP honorable pamusoro peiko nevavarasi bidzokera iseri munogara kuna vamwe tiri kuuya ikoko. Aiwa tanguri tagara uku ndatomeenda pabriefing wonawo nditaure nhunha. Briefing? Nani? Vavarasi pi musada kundikorongwanya mazhuwa. Musada kunditsvaka imi mazhuwa. Uyu mwana uyu ka kuti apinde paava nhasi tisu takamubvutira. Mine was a calling, and if you see even today, from that calling, danwa esimba raMwari zvaanoita, anokupa chipo, kana kupa chipo agokusanganisa navanhu vokubata navo zvinhu zvose zvigoendeka. Ini chiri kuchechi vaizviona chiri kuchechi, chidzidzo chechipiri ndo chaunopuhwa fata wozoita dama rakanaka. Chidzidzo chokutanga chinongoverengwa vhesi. Chidzidzo chechipiri you read the verse, then you explain, wotsanangura kuti zviuikwe zvone waparidza zviya. Talent yangu ndopa yakatanga kuonekwa ipapo, even in church, kuti ndaikwanisa kuparidza, ndichikwanisa kutaura zvinofadza asi zvichitodzidzisa, kwanisa kupa ma-examples. Saka zvokuekta kwandiri inyaya kuti vabereki by then hapana anga amboita zvedrama. I remember taionawo vamukadota kana I was lucky ndakaatenda mashows
baba safiro madzikatira mukadota kamuchekenyu horo vaizadza horo ende ati yavaiita yaiti inspire you'd dream izvi zvindohwacho zviri mandiri ingazosvika palevel yababa samother time show yavo yaikubata bcause vaiti vakarova drama vapedza orova music nakatarina vapedza paiva vanakomana vebreak dance it was a family show, it was a package. Saka indaiwa kuti calling yangu iri kwati kandatanga kuzviita izvozvo ndaiwa zvimwe zvinhu zvokuti hazvisiri zvikungoitika automatically as it happens. Saka chipo chachona chaingoda kuti iwe uchione mubereki achiappreciate chine chiwe from childhood. Mbuya oi bhachi mbuya bhachi yai oi tesi mbuya oi zvitsva izvi zvitsva mbuya zvitsva ndezvipi zvamunotaura izvezvi zvinongoonekwa kuti zvabuda mumbero izvi mbero zvabuda mumbero izvi asi ndo zvatanga kubuda mumbero izvi mbero ichivhugwa inichotora ndichitoshara zvinhu zvakanaka ndichitoviya nazvo kwamuri ini love gift mbuya love gift ndinodanana nemere ini handidanani nemere ini danani kasi murume wenyu Joram nani stop kuuya kwandiri wapapi vharazipi wapa kutovata masikati kutovata usiku unongouya undikwanire vharazipi uri ukama kwaJoram unotaura zvokundigara nhaka iwe ndati uri warudzi kwekwaJoram here undotigara nhaka usawira runokunda ukama nemhaka yachimukira ina asingamukiri hama dzako ngada chiuya ukoko iwa zvangu undikwanire asingazivi muno muraini kuti iwe mukadzi wose wafigwa kana kuti mukadzi wose warambwa unoti udanana naye ati mukadzi wako ndiani uhu handine ishandisa kusabhukeri ndechikavhirane asi madiro ndokitami ari pamberi pezvimwe zvinhu asingene zvozvo muno muraini izvi muri mberi imi mbuya muri padimandi imi collect mundikwanire mazviwa. If you calculate from 91 to 2012 where we shoot Sabhuku Vharazipi 1 makore akawanda. I remember in 2000 Better Land Reform, they were also beneficiary of that because from school, from history, you would know chichi chakaitika panyaya yeland furedu rakatogwa napambe fumi tikabviswa pakakora tikaiswa kurijekese saka pakauya mukana iwoyo takakasika zvinhu zvisisawo futi izvozvo nokuzvikoshesa nokuparticipate anobva takwanisa kudi kuwana pokugara. One vaitoda kutsvaga kuti tiwane pokugara. Two zvakatidetsera kuwana nzvimbo yekuti even for creative purposes it's a conducive environment. Kwakasununguka even masets mamwe toshandisa ndeedu but takauya zvakaoma pasina chiripo kugara mudzimba dzamatanda but iko zvine as you can see you've got solar system, we've got water, we're doing projects here and it's a conducive environment working framework kuti tokwanisa kushanda takasununguka unlike kwatakatangira nezvataiva tiri komukagoti pasha kwakanaka kuzvandabayiwa nomupangara abayiwa waita kubvosera musiripasi rangu ungoita kundiremadza zvokurevesa hauda kuti kuremadza ndo pakati sangozvi taurei mudondo munoonekwa zvose mbuya unogona kurumwa namako unogona kurumwa nenyoka kana nungu senyoka muredi mubhundu muno mbuya izve senguva ino yekupisa kudai nyoka dzedzifamba kwapisa ndofamba cheko chaiko pisa oshamu umonda kazi ndimi nemombe kaindaona mabhera handini nadzo ng'ombe vaVharazipi mbuya musata mashura muraini imi munobvudza ng'ombe imi nezera mavanarei ko zvikomana zvizukuru zvenyu zviboyi zvichazoita basa rei rongorya zvigere nokuita mishaba muraini haikona muona makore mangani une 9 ko chimukoma chacho une 14 saka makore kuti vakakwira vakagara imi muchita basa imi rokubvudza ng'ombe vazukuru vangu vanenge vari kuchikoro moda kutotena kuti chikoro kozakai chikoro chei imi kubva zvangosiya chikoro zvizukuru zvenyu zvikatanga zvegoridhe nechikoro koza izvi musikanzwa yakabva yatotanga kunyanya muno kutamba makasi kumwa doro kuita zvavakadzi ndo rava basa rezvizukuru zvenyu. I fell in love with the character ende tichigadzira chinhu chedu panguva iyoyo isu munhu wataida anga ari munhu mukuru aiva namakore atatamupa as a character. So for that character to be convincing aitongoda that haircut because no one would then doubt he is actually the Sabhuku, is mature enough, is
old enough to exercise his duty. Sezvavaingoita sabhuku. Hapana anokahadzika kuti ndivo muridzi weraini, ndivo vanotungamirira vanhu nomiyato wavewo. Nyaya zhinji dzatinotaura nyaya dzinodzidzisa zvakanyanya, nyaya dzeclimate change, nyaya dzema-early child marriage, nyaya dzegender based violence, dzinodzidzisa zvakawanda, nyaya dzetolerance chaiyo dzinodzidzisa zvakawanda. Tinobata maareas akati wandei mumitambo yedu, asi vanhu vachidzidza zvavo vachinakirwa kushandisa humor as mode of transport, transmit messages edu kuvanhu kuruzhinji. Muno maissues egender based violence ndingati akatodzira zvava nani, because nyaya dzeawareness vanhu vava kuonawo nokudzidza nokuona kuti hatinoita sarira sure, because kazhinji mukanyatsa kutarisa mumba mune mhirizhonga kana kuti mearea mune mhirizhonga, development inodzakira zvakanyanya, ende vanhu vanonyanya kuita mavictims kazhinji vana, because time iyoyo vanodzidzei kana vabereki vachiita zvinhu zvakaita saizvo. Iproblem iri matiri vabereki, so vataisira futi nhaka kuvana vedu vari kukura vachiona zvinhu. Hakuna kusina matambudziko ari kumakommunities akawanda, but vanhu vari kudzidza kuti pakaita dambudziko kubudikidza nemutambo yedu, vanhu vanofanira kugara pasi voonesana dambudziko sezvariri, ndosolution inobva yabuda. Vanhu dambudziko rikaiswa pakati, njere idzi dzikasongana pakudziga sedambudziko iro, solution inotowanikwa. Zvinopindana papi zvokutaura izvozvo izvo? Unoziva here kuti inonzi intimate partner violence yauri kuita iyi? This is gender based violence at the highest level yauri kuita mukadzi wako iyi. Ungadzokera palachibodi wakabata panewe wotopa mutomwa mushonga. Saka kumurova muroverewo handisi sabhuku wemunhu wani, handisi sabhuku wemhuri yangu, ndiri sabhuku wevhileji yose. Ndinomirira vanhu vose, wedha unopinda chechi iyo, wedha unopinda chechi ndingapindi, ndiri chenga wose manhanga hapana asina munzi. Zvose kana zvangu yazvavinga imi vanhu vecommunity. Ini ndinongova mukuru wenyu chete, ndiri mutumwa usina mbonje, andinopawa. Pakanesa mapere aita hafu kumuno murai. Hamuna kuridza mere imi kuti vanhu vave kumba kwenyu? Ndiani usina kumanya kauya kumba kwenyu? Alright. Pane chakazomboryiwa here pazvipfuwo zvenyu imi? Hapana. We are working very, very good, almost on a daily basis, because my programs mazhinji ari developmental, tinowanikwa tiri mukati mavo. Because ndina kukura ndakaiswa silver spoon muromo. Iwo mamomenzo omuri kutaura iwo handina one moment. It was like a journey. Ndakitaura sure kwose uko yanga yakangoita saizvozvo muri kutaura zvavangooma. Saka ndatongokurira mukuomegwa saizvozvo, it inspired us not to rest, asi kushanda kutongoziva kuti anza nesolution iri pakutongohadhira nokushanda sezvetiri kuita zvichibudisa maresults. Hapana chamboya easy kwatiri. It has been hard and commitment yakasimba ever since, because kubva pandakangodzingwa navabereki ndichiri mwana mudiki nzibva panopamba uri kudidiri kumba ndatanga kutongozviraramira ndichiita basa ireri outside. Handina kuzombodzokerazve kuti nditi pane ari kundichengeta. Everything I was doing it for myself. Tongoziva kuti kandadai by then taibhadhara rendo zvati munofanirwa kuti tikangoti 22 bhuru rototi verendo vakuda mari yacho vanoda mari yavo. Saka I am happy kubva patakangoitawo breakthrough. Celebrity status nefame ikauya wava mature. I'd like to believe today fame yakauya when I was a bit young. I could have lost it, to be honest, because by then unosingazvisho here. So nana time yekutamba anoona maproject ekuita kugarden ukatomira izvi zvimapaipi akatomira kubatwa like we are playing asi tichitoshanda. Mai vadzoka izvi chimota chavo ichiri papa ichabva vanotengesa matomati vanera ngomapa vachi 23 buckets makuseri matonotengesa vadi vadzoka. Everyone is busy. Iyo shoma yatiri kuona life yekuti ndizamberi isi kudyawo chikafu chakanaka because tiri kuzvirimira. Kwada mavegetables we get fresh vegetables, kwada maonion, matomatoes we are getting that, kwada macarrots we are getting that. Mai vakada kubata huku vakada garikuni
wakadati hatuna matumbu akamonewa zvese zviripo kusvika mvura iri pano ndogeza mukati ndogezera mumba mangu bedroom zvakanaka mutabhu zvakanaka ndogeza kadai noziya fuel potiti uni tinadzo zvese zviripo nguruve dziripo kwada kuti ndoda white meat yakanomira kadai jamu iri pano hove saka unotambura chii everything is there asi zvichibudikidza nokudi nokushanda masola iwawawo ndo magetsi etinawo firiji nonga maiona tiritomwa madrinks anotonota zvese papasina chunhu zvirikubudikidza nokudi nokushanda ndakambotanga nedhizel 20 liter diesel Alright, yokinda kuno. ndawa kana kwadira diesel iroro toilet inodi Kudira diesel pai. muchimbuzi nditi ibetsereze pakuzara kwayanga yaita kwaina vamwe vachitindodya zvina but zvakaramba haina kushanda nobva ndadzoka futi nobva ndawa mamwezve mahunga efertilizer nesulfuric acid afertilizer ndakatesa iri compound iyi imomo muchida kurimei mutoilet mbuya une wangowa ina inspired nomunhu anongoekita nyaya inozipa peinotangira painokuinoenda any play any actor ano maafrican even maamerican maaction iwawo inspired nomunhu anoita zvinhu kuti kandazviona ndine chindoona kuti chatangira papi kuti yechogumira kuti resolution yazomira I'm inspired even by my African movie, my action iwawo avanhu vakawanda I see a lot of films makolab akanaka anobetsera semaartist tozona kumusic even arts isusu matheatre artist vari into filming vanhu vanoda kuona vanhu vava vachimbosongana vachinakidza vanhu nokudzidzisa saka look forward for that project nevanhu vakawanda inana dhafu inana isuesi aivava isusu and a lot of other guys indoda ngoti kumafans edu ari kunzveu tarisirai zvakawanda vanhu vari kuchema kuti vedu ichitipaiwo shiri muguru zvimanyanya zvimashoti zvimaadverts shuwa tiri kukuhwai asi toda kuti vana vedu vawane kurarama ipo payapaya because petechitoita izvizvazvo ndo zviri kutipa mari kuti vana vakwanise kuenda kuchikoro tichiri kuzvara tina vana vachiri kudi vachiri kuenda kuzvikoro chaiko saka mwana iyeye kuti agoenda asina kubhadharirwa fees vanhu vachizwa kuti baba wako iwe public figure impression ine yakuradzika ipamwe kuti pamwe kudai kuti vanhu vasingakoshesi dzidzo yavana its business in business we pay tarisiro yedu ndeyekuti ngatisapotanei vanhu vari muindastry vanhu vari kupa maartist basa maartist dzidzai kuzvimirira saka tomiita mbiri kwai vanokara mari kati utokara mari yeite isina kunyandira vananga kuenda kubasa kuti abhadhagwe unokara mari kuti wavachi hatitaura mamwe mashoko ayaya artist ngaabhadhagwe kuti basa rake rikwanisa kufamba zvakanaka in the next 5 years mari yedu ichitanga sezvizvo inoda kuita here seri kwakoni because haisi zvokutobudisa content ndozotoda zvekutoshanda ndozotoda pane zvakawanda zviri kuitika zvinoda kuti zvitagwe pamusoro pezvazvo zvakanaka zviri kuitika chero zvakashata zviri kuitika zvoda kuti zvitagwe pamusoro pezvazvo we advocate for behavior change among our people zvakashata zvavari kuita zviregwe zvakanaka zvavari kuita zviitwe vasingazivi zvivazvione zviri kuitwa navava zvakanaka zvavari kuita kuti vagopinza kunaka kwazvo vagozviitawo kopa hakuna kushata kana chikopa zvakanaka asi kana chikopa chakashata unogobudirira sei uzokopa chakashata chori kuona kuti zvasina kuti abudirire saka in the next 5 years haisi 2030 tesina kupinda here mu20 chakadeni upper middle income economy tinoita vanhu zvinhu vane basa tipei vanofanirwa kutibhadhara tibhadharei let's work together tinoda mapartnerships iwawo ukuthi tiite chedu kuita information dissemination as long as it's developmental as long as zvibenefita the general people the general population yedu yetinayo ezi Zimbabwe inowana kwatiripo ngatifambisei mashoko ngatibetseranei kupura mhunga ngatitaure zvokurya mhunga ngatipurei mhunga tose kana tapura mhunga vanhu vedu vavachi food secure that's all what we anticipate and the vision that we have kuti tinoita tosvika ikoko because we are working kana watoshanda unokohwa tarisiro yedu ndeyekuti kukohwa kwetiri kuita ikoko ngakuchinje upenjero hwavanhu vemhuri ngakuchinje upenjero hwecommunity yedu ngakuchinje chero upenyu
mubatikiro hwavanhu vedu as a nation in terms of development. Upenyu hwavo huchinji huchiratidza kuti muZimbabwe muna vanhu vakadzidza, muna vanhu vakaenda kuzvikoro, muna vanhu vanoshanda ine discipline. Saka kana zvangotanga kuti zvibhadhare ikonomi yedu inosumuka, umwe noumwe une hari yepachifara kuti aiwa zvinhu zviri kudi zviri kuita. Saka kuita kwezvamweni ndokuita kwezvako, ndokuita kwezvouyu, ndokuita kwezvecommunity yose. Giraundi rarandikuwadzisai apapa, accident yakaitika ipapa, vhiri angotsoboka. So munoona nhasi nhumba dhazibhomu ratosimuka zvarakaita chamupiti gore sabhuku ava vako vari muvhu. Ende makasara paduku duku masara mavasabhuku vese. Muraini muno apera kuti maizogovegwana nemabagwe. Asi zvine ngatitendei Mwari wakazoshandira zvake.